rinonzi Maxwell Mambo ndogara kuAirport Overspeed. Ngati ranga riri gore ra2023 muna July. Kwaitonhora musi wacho ndobva ndatora marasha ndobva ndaisa mukambau ndobva ndaisa panze kuti apere carbon year tatanga apere carbon. Saka kwakune mhepo yakawandisa strike sale pandakazobuda panze ndakuona marasha yatsvuka ndakafunga pamwe apera ndati carbon ndobva ndatora ndaisa mumba kambau rakaenda ndakaisa pamberi pangu ndakagara ndakaisa dziya kambau rakaenda ari pamberi pangu. Saka chandinongokwasa kuti mhepo yapo ndichango ndangopedzisira ngoziya ndichingogadzika ndingogara pasi. Zvakazoitika from there hapana chandakazomboziya futi. Ndakazoti paya moto uyo wakatanga kupisa kubva kumakumbo epo ndakanodonhera pamubhedha ngokuti makumbo ndobva aenda pakamoto paipai. Moto uyo ndobva watanga kufamba netrous ndobva wauya uchiwa ndobva wanobadza magumbezi ndobva watanga kundipisa seri kwese kwemakumbo kumagumbezi abatira aya. Ndazoti paya ndakatozongonzwa izwi rembuya munzeve mangu richingonditi muka uri kutsvaona. Izwi racho raibva ndikuziya ndangoti atongonzwa izwi rikuya munzeve mangu. Apa ndakazongonopepuka paipai ndobva ndakazotanga kunzwa kuti ndatsva ndakutanga kunzwa kurwadziwa mani. Ndichifema mweya wekufema ndandisisina mweya wandisakwanisa kana kufema kukambaira kunovhura dhoo kuti mhepo ipinde. Pandakavhura dhoo ndipo ndakazotanga kufema zvakanaka ndakuchema ndichitodedzera kuti vazondiasist. Ndomatsvira ndikaita zvokuti ndizive kuti zvakafamba sei matsviro acho pane chandakanzwa hapana kana chandakambonzwa kana kawanda. Ndingati kwakuri kumaraundi 7 dzemanheru ma7 kuti 9 o'clock yechi yakatozicha ndatokugoma ndatotakurwa neambulensi ndatogoma. Saka zvakaita kumaraundi 6 koko kwakusoti watobhodoka kana. Saka tikati zvakatora nguva yakadii muchipiswa imimi nembaura? I think maybe 1 hour. Zvakanyanya kutsva ndaicha trouser ndakatsva nemakumbo ese nemagumbezi nemakumbo ese. Mbaura ndaigara ndichiishandisa semashandisiro ndaita, asi kuti chipinyi chakaitika pamwe chekuti mazirasha ndakanga ndaisa anga mazuhombe ndakatomboisa pekutanga mumba mune marasha madiki abhebha ndobva ndaisa mba panga apera aya madiki aya ndatotopa mamwe mazuhombe. So pamazuhombe aya ndakafunza pamwe maybe abatira kusvika pakati paipai pamisoro anga asina kubatira kusvika pakati. Ndaisimboishandisa ndopakumakondifabot 2 years ndichingoishandisa mbaura iyi. Apa pazvakazoitika manje handakutozonzwisa kuti mweya wekabhoni here kana kuti chii chakaitika handazonzwisa kuti chikaitika. Nekuda kwemoto mbauro ndakatsva gumbo rekulefti rakatsva rese kubva kutsoka kuuya kusvika kutsapwe yese kuibva kusvika paibvi apa nekuseri kwese kumakumbo kwese uku nerikuraiti rakatsva rese kuseri kumakumbo kwese kumagumbezi aya. Moto wacho wakazonofamba netrauzi uchibva kumbauro uchiuya ubva unobadza magumbezi aya ubva watanga kunopisa kuseri kwese kumakumbo ese ndobva atsva. Saka makumbo enyu aitowo pambaura? Moto wakatobva netrauzi kubva kumbauro makumbo ari kumbambaura ndokwanotora moto wenyu ubva wafamba netrauzi uchiuya ndobva wafamba kusvika kunobadza magumbezi. Ndakadonha negotsi paipai ndakari pamubhedha ndakati magumbezi ndobva vatanga kubvira vakupisa kuseri kwese kumakumbo ubva kwatsva kwese. Iri ndobva ratosvika pakuzodamburwa nenyaya yekuti raibva rarisati pakusina kana sensi kana kuti chamboshanda kana chinhu zvasai ubva razodamburwa nepamusoro pebva.